Chigwada. Tungamira ndiri Sabhuku Chigwada. Dambudziko iri rakauya kubereka kwatikaitwa. Ndakangokurawo ndichibva ndarwara. Kuti vaende kuchipatara makore acho iwayo havana kuenda kuchipatara. Ndakabva ndarwara. Ndikaita mazuva manomwe ndakafa. Ndakapetuka ndiri kumadziro. Ndikanzwana handitomutaya zvanzaiwa haikona kutaya munhu. Ngaapone. Kubva ndachengetwa ndikabva ndazokwanisa kufambawo kwandikaita. Ndodambudziko racho. Takakonzeresa ichocho chokuti vaingozvarwa vakadaro. Havana yekuzongoenda kuzvipatara kana kuti vaite chimwe chinhu chavakaita hapanai. Vakazongozvarwa vachinderwa vakadaro kuti vazoonekwa kuti chii chakakonzeresa hapanai. Vakangozvarwa vakadaro kuti vaende kuzvipatara kare kare kwavangosina zvipatara. Vachingozvarwa vachifamba vakadaro. Mararamiro amakuita izvezvi mbonditsanangurire kuti munorarama sei zuva nezuva. Kurarama kwacho ndokuri kunetsa manje. Tinofamba tichiitewo zvekubasa, tichiitewo basa tichingovavarira, tichingofamba tichingoitawo basa tichingovavarira asi makumbo achirwadza tichinetsekana nokufamba kuti tione kuti chii chinobatsira nekuti aiwa ndaitongorera takangodaro. So makutaura imimi kuti mabasa zvokunetsa. So kurima munorarama nei? Mabasa emumunda munozokwanisa here kuita? Zvinofamba sei? Ndizvozvo kuvavarira zvokungoti mumunda ndinenge tichingodaro daro ukanoita kugarawo pasi tichingovavarira pakurima tichingovavarira uchinoitawo uchigarawo pasi. Chingoitawo sokungoshupika ikoko kuti muri gute. Apa ndambobvunza zvokuti village renyu rakakura sei? Imimi mhuri yenyu yakakura sei pamusha panapa? Mhuri yangu yakakura ichingorarama ndichingorerawo. Ichingorerawo kusvikira ichikurawo ichiitawo sokunguvavarira kudaro ikoko. Mune vana vangani? Ndinovana 6. Vasi yakanaka pana mambo. Takangogara chete kungoti chete chiro tachingoti tichingogara chete tichingoti kana tangopindwa mumunda uyu ndizvozvo tikango chibao cheduwo tikangobikwa tumaheu zvatokwana. Ndingafunge rubatsiro rwangu ndirokuti yai kuchionekawo kana chingopfuwawo ndichiti kana chazokurawo ndotengesa ndozvandingatoona kuti ndozvingandibatsire. Nezvokudyawo zvaanenge vakwanisawo. Saka pari zvino pane zvipfuyo zvipi pano pamusha? Chipfuyo chanje nacho hapana. Kana huku? Zvese zvemombe zvakanyati zvese zvakapera kufa kana huku handina. Sekuti mashoko kurarama nokufemaka. Saka vaifema saka baba vangasikafemi nokufunga. Vakaona chi? Mhembwe yakabatwa pamusungo. Vasunungura. Uyo mhembwe akazvidzidzisa kana shamhembwe yangu pamusungo wavo anaye ngaauye. Saka hapana akadaira vadya mhembwe. Saka vese akadya mhembwe mumbovo akaatambudzwa nokuremara. Saka from there saka pane zvinhu izvi vanangobekwa mbemomo vakutanga chanika mutsveni vese vazobekwa kana kumukwasha ndezvavarongoita vese ndoda kumushunga uye kasikana nomunhu uye akanga mhembwe yake uye saka zvikupera kuzvi zvavo ndizvi zvavarongo zvavo zvakaremara kumakumbo ukamuona kwesoko. Saka pane here rubatsiro rwavangawane kana kuchivanhu kana kumachechi? Tungavakamboedza but hazvikwanisika. Mhembwe yakaikapwa pai ndiyo yakagaisa kuti avangamiri kudya vasina mumba. Saka ndikuti atleast hurumende
nenharaunda ikatoona kusese mhuri kuti kutambudzika tibatsirikewo dai pasinoo kuti tuzvatiri pamwe tenge tichiitwo zvinhu zvinobatika zvino a dambudziko mari onaasisa nekuti nanda chinhu but ndinosvika pakuti tikapiwo chinhu tobatsirika saka nekuti tinososawo kana tatasosa ndikambopuwa mucovid ndikambopuwa mamaski ndikambotambwa nawo tivape techibawe paimwana nhingu saisi ngati tiri bandiko kati tiri pati yekuti tibatsire mbiya kana asiyiwa amasiya nhingu kana pamaimputs munyorewo kuti abatsirike but anyorwa kuti azopinda mumunda manje ndo yachallenji then kuti vachitimba makomba iwaya pfungudza adambudziko unzi timba gomba but iwatimbe idambudziko saka kuti sihurumende ndaifunga dingusa kamakuta vakatingeibochichitigure siri pere kati 6 months bopera vachiputiko zvino hapana hapana medheko asi kuti sisitibhirichi hatina chati nacho tongoti zvauya tovaiuko kuti vheti vachigwada ndezvibi zvauya vange so far chibo chiso chiofendo chinouya but hachaipesi pesi chakuyapepapapo kuchinja kuvaita hurumende yedii yakazvichinja nekuti munhu aizvishandira but kuno vanozvishandira kuno vasingazvishandiri manje vanodi vaonekwe nguva nenguva saka hapana atumira naichezvo kuti vabatsiriki asi muvhedi nomo ndodambudziko riripo naachigwada kuti aiwa ndokwakanyara ndokwakanyanya so avasivega inhamba yakati off fane kuti medheko maita basa nokutifunga nomoita zvinhu pasina nomoita zvinhu zvizokundika asi mukungotirikwa kuti tiri variko a mwari ngaakukomborerei zvidai akson ndakangomubereka tikangoti pandakamusunuka rakava ndachanga kungozvimba miri wese saka akabva aenda unogara kumba pandakazoenda kumba madhokuta akati iyero saka kubva wepapo haana kuzombochinja anongogara akadi akangodaro imi mamusununguka makasara muchipatira mwana achienda kumba nokuti ndakazvimba miri wese dokuta akabva ati azviite kuti ayamwe anogona kuzoyamwe achirwere saka ndofuwa kirini ndakagara 3 months saka pandakazobuda pandakazosvikokumba ndakaona mwana uye ndakuda kumugadzika nemwana anogadzikwa ne3 months uchimuputiridza ndakazoona akangoti miri wese hauna chi hauna simba bosanga ane vana vadiki saka pandakadzokera nae dokuta vakati akaita yero miri wake ndosaka akaita problem anonzi Sharom ndewechi4 vamwe vese vari raiti saka mukurarama sei nae mwana asi kufamba asi kuita sei ndinotoitawo kupfekedza manapukeni ndichitoitawo kupakira sadza kwarega kuti upawo anongogara akadaro kuti utoita basa rokuhodha uite kana kuti kuti uzomubereka uchifamba naye muhombeka munhu ane 9 years saka hanetsi ake anongoswera akakarara anorara dzimwe dzinonga tichitombogadzika pacheya nokuti anenge aneta kuramba akarara saka anotogara mukamugadzika anotogara ndizvo zvokuti unoita kumuwejera atimukuona mumasaidhi make mutore nezvinamba izvo andaita unonge dai angawana kana uri cheya pamwe zvaitoita zvirinani ini ndiri kuraramawo zvokutambura tambura nomwana wangu musikana uyo asingaoni saka kana zvekudya chaizvo hatisi kumbozviwana tikungoitawo zvokupara saka ndandichikumbirawo zvangu kuti kana pana anogonawo kana kundibatsira akandipawo kana huku dzemabhurera dzekuchengeta ndinogona kuchengeta ndiripo panzvimbo imwe chete ndino mwana wangu iyeyu ndichichengetawo idzodzo kana dzakurawo kana pachikwanisikawo kuwanawo mabhaya yokuti vanouya vachitora vachinonditengesera aiwa izvozvo ndingangogona kuzviita handimbozvitadzi musikana uyini handisi kuziva kuti chii chakaitika nokuti ndakangomuberekawo akadaro asingaoni ndakaendawo naye kuchipatara kuna dhokuta dhokuta akamutarisa akati haana maziso zvachose haoni varetsika muri kuritambira sei dambudziko iri uye mungati rubatsiro rwamungade kana kuti pakurarama muri kurarama sei inini ndiri kungoraramawo zvokutamburawo nomwana wangu iyeyu ndiyewa ndinongogarawo naiwo ndichingoraramawo ndiripowo pamba ipapayapa baba vakatora umwe mudzimai vakatama pamba vakatonogarawo kwavari kugarawo saka handinawo kana anondibatsira
ndinotongo pona uno kungotsvaka tsvakawo kuti ndione kubatsirikana nomwana ndiye makangoita yeu chete aiwa pano vamwe saka akura sei musikana uyu ane 28 years gasambe yewe chibage yewe ndiye atikutodyana nhasi pati pa utano manje zvinenge hazvokanganisa here pazvatingati muita tichase vana veda hapana havasimutume kana chii vakaomerwawo tutodyana nembeu irori tirungodya zviripo ndizvikuitoitika arijiyeke chete hatingozofane nzara chivatikudiwa chete kuguta ngoti vanhu vemunoma chigwada ava vanorarama nehurema ava vanotambura havana chavanogona kunasobata nemaoko kunyange vachipinda mumunda unongoona kuti kuvavarira kazhinji akangosumudza badza agara pasi anotorarama nehurema zvakangooma chikafu chaicho chaicho ndozhinji raadambudziko kana kuti vawane hembe chedzo dzokupfeka ritongori dambudziko kwavari saka dai mainasogona wokubatsira maitanga kumbatya nezvekudya yapanduva kudze kuti vakagaisa ningi mbeu yavakahura kuroti kuoma kwazvo saka taanchitotarisira kuti dai maigona sisi kubatsira matotanga kubatsira vakareva vanhu vanorarama nehurema zvakaoma hurema hwavo hwakawandira kumakumba havakwanise kunasofamba zvakanaka kumusoro kuvanenge vari right kumakumbo ikoko vangasvike vangani unogona kusvika kana 40 handiti